Hey, hello. 3cc, 3c equal call. Right. That's Doctor. Don't go. I think I don't know. And I don't understand. Garaga. Kisi kendi kuti bozo. Vangu mai vataishanda navo vadakudza ivaiva kuti vari influential musiti munomu vokudza zvavakaita mumwe student teacher so netumwe tuvasikana turi kuchina tumastudents twanga twakunoku for 1 year but twazoguma twagara 4 years dhirama rakaitwa namai vavo. I think ndoni zvandichangokuita sei zvandichakuudzai motanga kundiudzawo nyaya voisi rangu apa pangu apa guys pari kurwadza apa nhasi ndaenda kuchipatara because apangu papa kurwadza nekuekera kubva pandikamboita flu pepeka kusvika iekera papa chingondirwadza saka ndazoenda kunopuhwa ekera saka pangu papa singachaiti umbofanira kumbopota ndichimboudzwawo nyaya nemi guys kezi kuti uku ndiri kurekodha kuti kuita ndakufacebook ndichiscreama ndichiyevera mboye mumbondiudzawo nyaya ndakambonyarara ndichimbonzwawo zvangu ndichingoti ndaiti dai dai ndikana apa nhasi ndanonoka ne20 something minutes ka ndikina ndapiwa ikuclear apa pachonika anovatisa saka pandangovaekera mauyu yacho nemushonga wacho wandapiwa kugadzira apapa ndabva ndavata ndatovhunduka ndamuka kuma think close to 9 dzekuno dzeusiku ndokaspika zvandaita maneighbors angu vangu kaenda kuholiday vadzoka saka handizodi kuita kunge ari kuva disrespect ndombovasiya vakadero because ndatovanzwa vachitotaura vakadzoka plus kana mai vacho varipo ndoda kurespekta vanhu vakuru mai vacho ndavanzwa vachitaura saka plus time dzaindawo dzakuma 27 past handizodi kuita kunge ari kuda kuvaitira utsinye asi ivo musi uno kazi panga ari kuno kunyashaka vakaita patika mumba mavomu vakavatana 3 am vachitarusha nyasha akati nyashanondinakise kana nyasha itai zvenyu itai zvenyu chakubatai chete apa ipapo tatigadzirira zvemodeling zvikanzi ngavaiti ngavaziva kuti tiri kuitawo yedu nyasha ndobousoso ndikangofunga tumwe dhirama twekunoka ndotanga kuseka ndiri ndega kuti asi nyasha anombondiitira zvecrazy things tototsigirana kuti yes true chavabata zvedu vakaita pati musiwe chakapopota zvinzi rambambisa noise nyasha anobva amuka utesa madziro kuti rambambisa noise chakubatai da kutoridza redhiyo zvokuti yes uzive patakabva taita munyama anenge wakabva enda kuweekend tinakazambovabata vaita pati guys saka I think mai vacho vanga vasipo nemamwe mabrothers acho vandaireva kuti vanenge I think matwins vanenge vanga vasipo saka vakabva vavasiyira imba kuti aite pati nemafriends ake guys hatina kuvata musi iwoyo apa ndio musi watati tingaite kana live handizi kuti tingaita live yatatoita live musi iwoyo ndobva vatanga kutaruda ndakangunyarira nyasha chivati alright ndichakubatai zvangu apo tinozombovabata vane vavo vakambongoenda kuweekend every time panoenda kuvatira noise vanobvaenda kuweekend nyasha inondinakidza ndichakubatai zvangu uchakubatai zvangu ndati zvodi ndikirikiri ndakuinda kuekera ndasiya ndaoneka ndikati ndakuinda kuwekera plus ndandanonoka 20 minutes dzedzanyanya kuzononokesa kutanga live stream kenditodaiwo so but nhasi I think ndichatikasirei kupedza voice rangu ndimborizorodza plus ininiwo ndikwanise kuwekera kukurumidza kutora ndikirikiri ndapiwa yekuclear papa pachoni papapa saka netioni
Right. Alright. Ndida kuita something pauyu 1 second. Nhasi ndanonoka. Saka zvese even ndinofana ndaita guys pandamuka but I think ndanga ndakatorohwa nemushonga because pandamuka ndafunga kuti ndikuseta live stream yepaFacebook. Ndobva ndaiseta na10 na20 past 10 ndikati pamwe ndinoenda chase hope dzaperawo. Ndobva ndamuka ndaisa live stream na20 past 10. Inditoti chige ndigadzire ndine palive here paFacebook. Ndikuona ndikupuwa notification yakanzi uri kutanga live paYouTube nenguva dzakati. Ndikati live nenguva dzakati paYouTube sei? Ndipo ndatozozviona kuti ndakachifungwa ndaisa kuFacebook iri. Madhire magezi. Zvakaoma hazvo Mwari vave neni. Mwari vave neni. Zvakaoma guys. It's not easy. It's not easy. Oh, by the way, guys, there's something ready. The new development for those who wants to support me. Tane new development pa Shema TV panapa. Saka please support your girl. Chururu ichi chinombobuda chida Coca-Cola. Sandakanganwa please pamunenge muchiona mavideo musaskipe maads ndokuti ndiwane drink please. Musaskipe maads. Mukaskipa ndinechizviona kuti maads ari kuskipiwa. Don't maads but ndinoisa tumaclip twangu munoona maads yaya kana kumbosiya ichimboplaya muchimboita hanyu kana kumbotsvaira mumba iyo ichase ichiplaya. Handiti ndokundisapota kwamunoita ikoko kungoona ad chat hamusi kubhadhira but kuti ungoona muchindisapota ndita. Then I want to show you a new development yatava nayo paShema TV kuYouTube. Ina ndina super chat. So pane imwe yanda approve neYouTube kuti ndiite. So that's the one yandoda kuratidza kuti you can support me nayo. Mirai 1 second nditange ndaekera. Ndapedza zvandiri kugadzirisa panapa. Kandigadzirise. Let me gadzirisa here. Okay. And here pere. Tapedza. Alright. Naida kuisa ndakuorganize live stream natapedza kuisa kuFacebook in the order. Anyway, I didn't know that I always skip. Don't skip. Musekera. Inosvotaka but une mukaiskipa kuone chihururu changu chakutomarika ndicho chinoita kuti ndione dringi chamuri kuskipa chihururu manje. Don't skip please. Mukaskipa manje chihururu chacho ndozvinochirapisa sei manje. I want to show you something. Bluetooth waiting for pairing. Right. So andimukuona manje mukaenda paShema TV now. Pane ichi chakanzi join. Handiti pakanzi subscribe dika. Ichi chifongong green yangu. So andimukuona pakanzi subscribe dika. So pane chakanzi join ichi. Chatoita vhiki ndichi advocate for that guys. Ndokuti zvoni dhingiriwa ndi sikanzi join icho. So chakanzi join icho chakanyorwa ne blue. Chakanyorwa ne blue. Munonobaya pakanzi join. Saka pakanzi join kudai. Pane makabaya pakanzi join panobuda this. Handiti chabuda pane kanzi unokwanisa kuita 300 baht. Handizozivi kuti kuma-US imari but 300 baht kunoko zvayo inondikutengerawo dringi. Pane yekuti unokwanisa kujoina ungobaya ngonzi 300 baht ndokundisapota kwamunenge muchichoitawo. Then pane yakanzi 750 but nda-upgrade kwane YouTube guys. As sure I work hard guys every day to my live stream. Then there is this one yakanzi 1500 baht. Inini yandipa kuma bahts. So what you do is manje imimi you choose kuti unoda kundisapota ne 300 baht here or moda kundisapota ne 750 baht here or moda kundisapota ne 1500 baht. Saka that's the way you can support me. Kana usingade kunditumira zvako yedringi pepe munondi support nechi
nekubaya pakanzi join apo wojoina wobhadhirawo kana kuti ka 300 kekutiwo ndiwane energy guys ndinobhadhira manyemwe kana 650 kana 750 but I don't know kuti currency yenyu kwamune muri inenge ichikubuda ine ichocho ndicho chaicho kana machione bva manondisapota futi kana machiona ichochocho mobva maita sei mobva manondisapota zvinobva zvafadza haiwa ndofara singamboiti kana mandisapota zvazvinoita manje ndinozoiwana mwedzi wapera yamunee mandisapota nayo yachoni I think vanozonoibatanidza vaibatanidza paypal tinoida kana muchitoda paypal iyo ngatibva taiisa paypal haina ndimborambi sapoti totoida kana nichibuda chihururu kudai sapoti toidawo guys zvekuzonyorwa izvo zvakana basa iwe sapoti ndotoida chihururu chogwadza sikamboiti saka ndatofara singamboiti pandabuda inonzi chiistarayo panda upgrade neyoutube ichinditi now ndakuqualifya kuita this saka ndatofara ndafarisa kuti ayo ichocho chinakatrace that's the one saka you choose kuti moda kundisapota neipi but ndinozoiwana end of month handiiwane now ndoiwana end of month saka hai zvekuzonzi ndinononyohwa ndinokumbira mari dzedu zvakabasa drink ndotoridawo guys inoita about keep trying with you. Hands I tried is 2 days ago about tomorrow. Asunza ichi chindachi upgrade nhasi chinhu chandiri kuratidza ichi saka ndikuziva kuti makatraya chipi chachoni mukuti makatraya chipaypal here ndi-inbox rei kana muri kukoniwa kuti muri kuita sei ndokupa imwe option drink tinotoida guys tenda uchipatara zvinekera nevoice kai iri drink ndotorida bvita kunyorwa ndichiriwana drink rachori guys right saka but ndiri kuadvocate kuti ichi endai munobaya muchiti join munoti join mondisapota ne300 vanozozive kuti kuSouth Africa 300 inenge iri mari ndakutumira wanditumira linkoni let me check nice speaker you are very far ndatoringirina mirei 1 second nditange ndaegera ndaenda ndotori prayer but inenge iri kure neuyu nenengirikini yevanhu ava yesecurity security code yangu yazonziyekera sei what hands your security code guys I didn't even try to log in pa uyu pangu who is trying to log in pa PayPal pangu don't do that because inotondiudza if someone is trying to log in ku PayPal pangu no I think uri kusenda zvisiri izvo because iri kundiudza kuti security that's not how you send unoekera there is a way yamunosenda nayo kupaypal not kuti unologa in haulogi in green yangu unofanira kutanga waita paypal kwauri ikoko waita paypal account ndokuti ukwanise kuita sei ukwanise kusenda saka iyi yandiudza iyi ikundiratidza kuti someone ari kuzama kuloga in saka hazvilogeki because ndinotofanira kuverifya thanks Lincoln but ndichakubata kuseri totaura kuti kana iri PayPal inoshanda sei because apa iri kundiudza kuti someone is trying to log in saka handi-approve because it means kuti munhu anenge ada kuzama kuloga in saka maybe waita zviri wrong unofanira kutanga waita PayPal account yako yokuti uzokwanisa kunditumira so nikirikini kana bata kumbi batsira Lincoln kuti anozviita sei kuti asende pa PayPal kumbaudo charimwe iri mucomment section kana kuti agumira kuFacebook hanzi ina handisi kuchiona hamusi kuchiona miretoni ichi chakadaiwo so munoita exit kana kuti maita exit yes you must have a PayPal account then start from there yes saka hanzi sakadini no unofanira kuekera unofanira kutanga waita PayPal account ufonera kumbi ubatsirwe nakumbi because kumbi ndiye wandomboita neuyuyu wait let's see tione zvari kutaura because iri kutondiudza something else izvo yes
Alright, yeah. That one ndaiona yokutaura. Ndaiona. Oh, wasupporta kuYouTube. Thanks. Saka it's not you kunhirini. No, ndazozviona zvari kutaura. So it means kuti there is someone ari mucomment section angada guys, handingazopuse zvekuderoka zvekuti munhu uno ndoisa paper yangu apa paper yangu yotadza kuita security. Chinekewo guys, haurevesi munhu uri mucomment section kuti wangoda kuzama kuloga ini. Patricia Jeke, member, a new member, member, guys, radio yangu iri kupi? Guys, Patricia Jeke, thank you for supporting. Munhu ari kuzama kuda kuloga in ku PayPal yangu. Sorry, you cannot log in muuyu mangu. Ndoshanda nevanhu IT unoziva here munhu ari kuzama kuloga muPayPal pangu. I work with IT guys, saka nyange mukazama madrama, it doesn't work. Kusei uyu yasati abuda kunzi member Patricia Jeke yaita. Kusei uyu Lincoln isazvabuda guys. Kusei Lincoln isazvabuda. Charity gogo Charity Magorimbo. Aiwa pakuda radio. Pakuda radio chaiyo. Let's do this radio. Ndanga ndichikopa warning hangu kumunhu ari kuda kuzama kuloga ini kuuyo kuni any device rangu. Ndangoti ndipe shots fired. Ndoshanda ne-IT people saka hapana madhiri amuda kuzama kuita zvenya unoda kuloga in kuPayPal kwangu. I work with IT people, so I'm sorry. Kanimboisa karedio chimbotambira ndikirikini iyi chimbotambira new member uri kupiko nyasho masengs anogara uri kuko. Bluetooth pairing successful. Inzwaiwo iri kunzwika here? No, ngatise ichichi. Kuparira support. Another new member. Yes, Lincoln zvazoita. Lincoln! Iwe. Sorry, chambotambira masapota. Wow, thank you guys. Thank you. Yachonyatsokubusa green 2 members ziripo apa. Thank you very much. Thank you. Oh, Fio, say Fio student guys, come face come kunyika growth point. Anga chitondiudza kuti panyika pane library. Can you imagine? That's not kuti panyika pane library. But thank you very much guys. Oh my god, these are the hands of yesterday. Oh, okay, cool, no problem. Ajna problem. Okay. Wow. Zozofamba sei papo. Variko guys. Variko. Ariko anoda wekera guys. It's not easy kakuti unonyorwa wekera ungodzoka. Isusu kwandiri zviri easy because handabasa nazvo plus patakanyorwa takatoita meeting about that and takatoita meeting yekuti nyange zvinombere zvikazoitika futi zvimwe tangana basa nazvo saka it depends nemafamily guys plus womunhuwo wenyama. So pamwe anenge adambozororawo ari kumateresi handiti anogara muikira ndimboisa link tione. Pamwe nhasi ndombotaura mbichana.
Asina kutaura mbichana. Zvikutondisekesa guys. Kuti who was trying to log munyikira mangu imomo. Apa mune zero sensika. Saka unoda kulogwa uchipinda unoiti imo. You cannot log in. You cannot log in. Icho papa chichopedza ndobva ndatofonera IT guy kuti IT guy. They never know boma. Right. Ndaisa link guys. Chimbouyewo mumbotaura neniwo muchingondiudzawo nyaya. Nhasi ndimbozorodza apa pangu. Lincoln huya. Aiwa, few madhara pinda unoyekera ndinoona yekera iri. Risingaite copy naye. I don't know, but uyu nikini few guys, few chimbouya umbomhorosa vanhu ku YouTube kunoku. Few baya futi zvaunongoita ku Facebook uchibaya link ka baya saizvozvi izvi. Toni. Dandari yekera iri. Ndariita copy iri. Few chimbouya pano mbonyatsa kundiudza manje kuno kundo kwatoyasa kutaura nyaya. Few huya my piri oh Lincoln, hey Lincoln David. Chrissy Askarabo. Nda kubesere Amen. Askarabo. Maskara se mashemari. Tiri bo ariko ndani kwari kuti anoizi kusure kwako. Muskana ari kubuda kutoenda uko kwari. Katizireko kakomana kari kupi? Aka. Kare katoripo. Yes. Hey, how are you? Uribo. How are you? Fine. Good, and you? What are you eating? I'm eating chicken. What? Chicken. And what? Chicken and pop. You eat pop? I didn't know that you eat pop. Is it delicious? Yeah. Umnandi? Nandi. Oh, curly pop. Janmar. I was the one, Lincoln. Auntie, now this was not even that. I'm just saying. Don't you imagine? Mudore yalitumeza. Don't even. Charitumira. Oh, okay. Enjoy your pub. Okay. That's a beautiful. Okwam. Auntie? Akuda kunzwa kuti ndikutaura chii. Oh. Kanogara kari mumagotsi mako kamwana akaka. Muri bhanje nebhuruga. Akadi kundishaya. Few uya pano, few dzoka futi upinde muyekera. Dakuro ilingo dakuintroduce kamwana kanonzi few. Lingo nukuya. Aiwa, taura no stress. Pakapinda ndobva ndakutonedza. Few dzoka. Ndike paduma ndike kumisa kwangu. Piri dzoka shamwari. Kwachii? Kwanyika. Kwanyika uko. Kwanyika. Jokumudare kune birthday pitari jokumudare tukuimbire Toni. Jokumudare mimbiro. Otherwise kuri sei kujoza. Kurupisa. Kurupisa. Thank you nekusupport ndaiona. Thank you for supporting. Tondora. Mina ndikudonhedze udye iwewe handiti? Iribo. Thanks. Few dzoka, few wadona, few dzoka futi. Nonzi Sandi ndiani manje? Sandi handikuziva.
Dzako mudare. Hello. Kuimi muzungu tanga kutaura zvemakeke nawo hawo. Ko ndatika vanhu tumirai kamakeke acho musangoti happy birthday ka. Kandai tumirai makeke acho. Une birthday nhasi. Kuti Asa mukutange mamune. kuziya. Aiwa no. Kukura ka ndandawedzera rimwe gore here saka apa nhasi Dhoku mudare makafanana nemwana wenyu sei? serious. Kuita makeke matwinzi chaiko zvimundimwi. Atori busy kumbomhanya kuti agadzire date something. Aripi? Ari kudining. Ari kumboprepare achigadzira zvimaballoons and all that stuff, you know. Asi my Dhoku vari kuitira something. Vari kumhanya. Unotiratidza here Dhoku? Chimbotitaridza here chimboti kuru. Indatonzibva kuno ndozokusheedza kana zvapera. So nditori muhibernation zvangu ndakatokwarantainwawo. But Dhoku asi makarona makavata. Yes, ndosaka. Yes. Yeah, zveshuwa. Zvomuri handsome naimi Dhoku. Yeah. Oh. Hey. Muri kuyekera zviri kuita kuzviona. Medu kuimba birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Who is your girlfriend? Daddy, I finished my food. Okay. Hey. Thank you. Thank you guys. Thank you so much. Arikupi atijeti ndapedza. Yes. How are you? Tiribo, how are you? I can You can't hear me. Oh, Dhoku mwana haasi kundinzwa. Can you hear me? Uribo. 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 What did you cook? I cook potatoes and meat. It was nice. Meat. Yeah. It was nice. Yeah. I finished. You finished already? Yeah. Where did you buy the food? In the shop. Which shop? I didn't see you. By the meat shop. When did you go? I didn't see you. I go on Wednesday. On Wednesday? Yeah. Wakaenda nani? Wakaenda nani ku shop? I go with my daddy. Okay, so what did you buy your dad today? I know that it's your dad's birthday today. So what did you buy him? Nothing. I did buy. You didn't buy anything? Buy my cake. How much was the cake? How much was the cake? I can't see you. Come, stand up, sit up. How much was the cake? The cake was 600. It was 60 rand. Yeah. Who gave you the money? Who gave you the money? Are you working now? Where are you working? Where are you working? In my workshop. Oh, you have a workshop? Yeah, at home. At home? You have a workshop at home? Yeah. How
How many wickets do you have? I have 1, 2, 3, 4, 5. Really? Yeah. Because I'm 5 years old. Okay. Now you have to sing happy birthday song for your dad. Can you sing? Yeah. Happy birthday to you. Happy I can't see birthday you. to you, I can't Daddy. see you. Happy birthday to you. Hip hip hooray. Hip hip hooray. Yay! Oh, you're so clever. Wow, thank you, Baba. Wow. Very clever. Do you want to be my friend? Yeah. I'm so happy. Jogo mudare makazara mwana akangwara. Wangwarisa. Mune munhu wenyu ndomungamusurukirwi. Haiwa, apa ndinotoneta nekutaura. Ivo havapererwe. Apererwe. Apererwe kumhanya. Because this boy is intelligent kunge baba vacho. But uyu dhoku vaneka dhoku vanenge vari kaimbwa nyoro ka, but uyu manje ka haakana hana time yacho anongoti gagaga ipapa. Excellent assassinator ka. Vanobva buda musheu kahwani. Hanzi dedi chii ada kutaura. You can take, it's fine. Vakangwara. Hati kuzviona. Saka muri kufunga kuita sei pabirthday penyu nhasi? Tichamboita zvakawanda here. Cake, ungodyawo dinner nefamily, you know. Mainvite mafriends here. NeCOVID. Alright. NeCOVID tichiri kuobserva ma-restrictions. Mamboita moga. Tomboita tega, vanenge vachingofona nekusenda mameseji. But yeah, we just thank God nekupiwa another year, and you know, and kusvika makore aya hasana mborwara noza, like zvekutoadmit hospital, never. So yeah, it's one thing to thank God about. Yeah. Saka mane 20 chi? Ndakura guys. But I'm too young. I'm 35 now. Yeah. Somebody zira redu name. Yeah. As why don't harawara wasiri. Yekusei kuzvi40. Nekuzvidomo dzekusei kuzvi40. Aiwa ansandasvika 40. I just turned 35 now. So saka mazivisi tokupai hamusa kutombokura zvekudero ke. Itotodengenyeka kana dhoku atanga kutaura ndotirwa kupindwa nechando. Izvoni makwizana makozipinda. Ndozvonoratidza wakabva kune vanhu ukarespect ka. Pari chakaipa. Which is good. Vakaipa. But anyway, congratulations nerimwe gore ramatena iri. Thank you guys. Thank you. We thank God. Thank you. Tiri kuoneka mafruits tiri kumaona 35. Mafruits ari kuoneka. Hatitaurire hedu vanhu asi the fruits are there. Guys, musaisa kadhoka. Vasingazivi kuseri don't size a dog. Mwari anenge achingotibvisa achingofamba nesu, you know. Yeah. Doko vanofamba nebhasikoro rimwe rekutsika, unogara seat, wakagara mubhasikoro unoti dog. Shema usadaro vanhu vanozotisa pasiripo. Pasiripo. Aiwa pa 35 dhoku makuri makaimi. Munenge muchingova akasilent assassinator zvenyu asi dhoku. Guys, musamusaize munhu uyo.
ndikuita guwa, at least ndikuita guwa muripo. Yeah. But pakaipa. Rambai makadzvanya. Saka ndikutofunga kuti saka next year pamunosvika 36 mune maita sei? Because right now zvoshandwa zvenyu mukuda kuti spisidzira ka. Pa 35 kuti musvike pa 35 maachivers ndingamboiti. Saka now at 36 makuda kuita sei? Muda kuzama kuita sei? And it is not the life begins at 40. So I'm trying to make sure that by the time I get to 40, then life starts. I mean, Mwari ndangotenda Mwari kuti vanoita kuti tisanganisa panzvimbo imwe chete pano paYouTube tichisanganawo nevamwe vanhu vakasiyana-siyana vanenge vachishanda nezvenzira dzakasiyana-siyanawo. Yes, mumabhizinesi akasiyana-siyana nemumabhasikoro akasiyana-siyana imomumo atozvitenda. True. So tinosanganiswa nevamwe vanhu ndo munobva maopportunities imomo, you know. Amen. Yeah, because you create my networks and all that, so which is good thing. So chazoya niko mabhasikoro enyu kuzoikira. Kuti toda kusvika December. Pamune maredi. Tiri ready ka izvozvi. Saka uyai. Ndokundinakidza airipo but well done. Zviri kuita guys, zviri kuita. Well done, and I wish you all the best mu 35 years dzenyu dzamuri. Wish you all the best. Mbuya Tadiwa, makadiko. Tiripo makadiko. Aiwa tiripo makadiko Doc ne happy birthday. Thank you. Tinotenda Mwari tachengetwa. Shuwa tinoda kutenda Mwari munguva yakaoma kudai sono. Mwari vari kutichengeta. Sure, yeah, true. Aiwa. Tiri kungodaro. Kwakadiko South Africa. South kuripo kurutonhora chete kuno kurutonhora kusaito. Zvenyu mukutombotonhorwa. Yeah. But at least naswa kuneka kuwawo zvazvenani. Yeah. Ndizvozvo. Sharon wakadiko. Makadinyu gogo ndiri kufamba ndakakutereka kuti gogo vanyu vanonyatsa aiwa kamera yenyu muri kumuvha kune itai kudaiwo rimwe sidivi. Zvakuoneka. Hanzi makadiko gogo nevanhu vari kuti aiwa tiripo zvedu pashema patongokuonai mazuva ese tisingapinde nhasi tapindawo mboki. Saka dhokudare vakudzarusai kubva kuterezi. Miti taunza gogo. Mazuva ese ndenge ndingoripo but ndatotiwo egedzai ndimbotsvayawo pamwe ndingapinde. Saka ndapinda mubhokisi maita basa. Rega ndimbotokuridzirai chiyekera chekunyatsa kumbotambira gogo. Aiwa inzwa. Kachimbo kacho kanombonzi chii kweka kana Sharon? Kanonzi kashema. Mirai kanotangira apa. Akana kuti kakabva papi pane chimbo chipi? Audaro kaSharon. Ndichazonoimba kana ndava kuHarare ndichanoimba kana kufanira kuiswa melodious voice rangu. Saka iribo ongogadzirawo zvako musoro zvakarehwa naNkoma Benson nezuro. Musoro uchagadzirwa ndakuZimbabwe. Chero. Ini nangu kuona zvakaita wangu uyu. Because kunorwadza kugadzira musoro saka kana. Aiwa tichaorder mabraids tichaona kuti kana nyasha akadzoka achauya nemabraids here ombondiruka. Wakambokama kaafro kako kai kaunomboita unombokama kaiwe. Mawigi. Aiwa mawigi ndizvo. Mawigi akaraswa nanyasha. Nyasha. Aiwa shame zvinotambika. Ndoku mukusaidi kutuko imi? Ndiri Cape Town. All right, kuri seko kukapa.
Kapa kuripo. Aiwa. Indogara ndiri pana Chema everyday ndamboenda kuFacebook ndakatadza kupinda. Saka yezvino ndapanapa. Mazuva ese. Gogo muri kupi mimi? Ma +44. Yeah, kuma +44. Kuna sipatoza kupinda pa Facebook sei. Ndambotraya plus ndandisanda pa break. Alright, andazviona. Saka ungoita kuti tingodaro ndizvozvo. Thank you. Maita basa nekusapota. Ndasatomboziva kuti kuna nagogo vakadai kumateresika. Takabvira kudhara Shema uchiri kutanga uchiri takabvira newe kudhara pakazoya nadhoku tanga tatovapo makazodii takazozese programu yese yako ndotoiziva kai. Maita basa ngatitendekare. Thank you very much gogo. Aiwa nyasha akadzoka ndiachabata musoro izvozvi mungodhira nezviripo nyasha hapo plus ndiachava nebvudzi rekuti tirukwe plus paakanga oda kundiruka ndopa ndakanzwa flu pepe ndainzwa musoro saka ndasikadi kubatwa musoro. Saka waseko ndambonzwa masikati uchiti hanzi pauro pangu pazoita senda ndazomwa chii saka uri sei? Nda kuchipatara like panga kubva paakaenda pepe pandaiti ndine flu handazombonyatsopora flu yacho saka ndazoenda kuchipatara ndikanopuwa mushonga. Aiwa, get well soon, dear. Kutaurisa. Kutaurisa zveshu handiti tinosvika kuma AM tichingotaura tiripo ipapa. People should support me please because kana ndakuda chigurokuroka aiwa ndakumbododze dringi dzeuyu because nezvi maiona here gogo yandinayo mene ndikunokuratidza I have to campaign for this. I'm not gonna get tired. Chiko ichocho. Ichi hamona mukadai mukanyora kuti Shema TV panobuda pakanzi kana tombotoka subscribe pari pakanzi join you press pakanzi join apapo saka mutose mukabe pakanzi join kudai panobuda pakanzi join this channel pobuda unzi unokwanisa kusapota ne300 kunokuinenge iri 300 but kana kusapota ne750 but here kana kusapota ne1500 but you choose kuti moda kusapota nemari end of month ndopandozowanawo dzedhiringi dzachoni kana chigurukuru chakuda kudai saka everyday ndechitotaura mbonyari hanyari handiti wakanyara hazvizoitaka unofanirwa kutongoita ndobasa racho iroro. Saka uyu akanzi Patricia Jeke atosapota then Lincoln ari kumusora ndichamuona kuti ari asapota zvakare comment yake Lincoln komenda uyu Lincoln asapota zvakare zvinooneka ndozviona kuti kunoku uyo waona manje saka ndora machitaura every day because apa panogwadza. Aiwa ndizvozvo Shema. Wazviita hako mbikani muswere mushe toramba tiri kumakomenti. Alright, aiwa ndafara kuonawo new face nhasi kudai tasingazivi kuti tinotsikwa neprovince every day. Alright dear, thank you. Ndakabasa gogo. Bye. Okay, bye. Alright. Bye. Yakawana. Makadiko mashemarienzi. Zviri sei? Chiri right. Ndapindirawo kuti happy birthday ndare doctor. Thank you gogo. Long time. Yakadii mhuri. Aiwa muri inofara. Aiwa ropafadzwai mapuwa rimwe gore dzva. Yeah, we thank God, sure. Thank you. Yes. Tinofara tambopindira kuti makorokote egoredzva. Aiwa maita basa. Bye bye. Thank you. Kuyataona makakonwa kupinda kuFacebook kamusuyemi. Ndenge nditori busy. No. Musumaiti ndikuedhei makazviona here kuti takuita nedifferent way yekuedha nayo. Ndakazviona. Ndakazviona. Iripo, thank you. Tenga tiriko zvedu kumateresi ikoko. Alright. Regai ndite. Alright, bye bye. Alright.
Tiki Joku mudare vanenge vakudedzwa kuti vauye vadyeni. Joku hamusi kuda mwaunzi uye mudyereni. Kana. Kundatoya nemicrophone yangu kuti ndivaimbirezve. Sister Manjenjenje. Joku makadini zvenyu? Aiwa tiri penyu makasimba here. Tinofara. Wow. Ishema TV tisenge pakapfeka here imi asikuedza kuoneka hora iti. Aiwa isi yakanzi African Challenge Scotland. Hora iti asikaoni kwazvo. Vaimbire itinzi. Happy birthday to you, dog. Happy birthday to you, dog. Happy birthday. Zakanga nokeduka takarelease muna July. Kainzi china Ethan. Ka birthday song keduka yakainzi chi. Nemamwe Mari vakurope padze nemamwe Mari vakurope padze nemamwe Mari vakurope padze Mari vakurope padze nemamwe Mari vakurope padze nemamwe Mari vakurope padze nemamwe Mari vakurope padze. Wow. Birthdays, birthdays, we wish you many more birthdays. We wish you many more. Wow. Hello. Wow. How are you? How are you? I heard you are going to be a doctor in future. No, I don't want to be a Yeah. Oh. He's a doctor as well. He's a doctor. And Dr. Mudare. Dr. Mudare. Very bold. Manjenjenje. Ndikudropeka because ndingathingira kufanira kuchienda uko Kuenda kunochesa keke. Yeah, sure. Anditi. Pisai pamute mutaure. Thanks manjenjenje. Right, Patricia Jake. Patricia Jake. Patricia Jake makamuta. Marpa mute. Hello. Patricia. Patricia. Visai pa mute. Sharon, I think I'm going now. All right. Thank you guys. Thank you so much for all your birthday wishes. I really appreciate it, and may God bless you. And thank you so much. Thank you so much. My birthday wishes yenyu muchazomanzwa after mine ndachindembonorya makeke. Sure, thanks. Okay. Mozoona after. Bye bye. Okay. Right. Okay, this is Sister Patricia Jack. Ndimama ndakambokuudza futi ndimandi gogo. I think you look very young. Ndachida kuita birthday kumwana wangu ari kukapa uko, ndachida kuita birthday kumwana wangu ari kukapa. Happy birthday mwana wangu doko. Aiwa. Kana achida kungoita chinhu chandawinga apa mubox ndechekuti ngatisigirei please, ngatisigirei shema. Nyangwe kuFacebook ndakatoona lingi riripo rekuti tinokwanisa kusapota shema. Kwekupedzisira kwengine kunototaura kuti ngatikirike panze tikaona kuti pari kutaura kuti isa mabank details ako, vanhu vanofungidza kuti vachabirwa mari dzavo kana kuti mheno zvichaitika, but vanokupa 5 options. Pa5 options ipapo unosarudza kuti iwe uri kuda zvipi. Ini ndakatomboenda kuFacebook ndikatsamwa zvekuti ndichida kutokutsigira
saka nhasi pandazozviita kuno kuYouTube ndatoona zvitori easy. Ngatitsigirei nekuti vana vedu ava ndo vana vedu. Shema atori mwana wangu wechi2 kubva kufirstborn yangu, handi ndatogogo ndatone vazukuru vakawanda. Saka tikaregedza kutsigira vasikana vari pano, munhu wese ari pano, ngatingotsigirai, ngatingoendai, ngatingotirai. Panobohwa ende panonetsa zveshuwa, ndinoda kunyeperai, but ngatingoshingirirai. Gogo waMalilo, how are you? Linjani mtanami? Ngiphilile linjani lina? Ngiyapila mtanami, ngiyapila. Ngatingoramba tichingoshingiria. Hayi ngiyalizwa sibili. Siyabonga mtanami, siyabonga mtanami. I'm trying to explain to ngibongile ukukhuluma lani. Ngiyakhuluma, ngiyadobadoba vele. Ngiyadobadoba mina, ngiyadobadoba. Ngiyazwa isiNdebele since I was grade 5. I was listening ezemgido. And when they are saying news time, me, I was at the corner listening to ezemgido, you know. Ezindaba, ezemgido, ezindaba, esindebele, said matunzi, whatever, koko. I don't. You can't say it in Debele. I will doba, and I can tell you good wataura kudichi. But point yandaenda kaende kutika. Kuno ngati kuti tikwanise kutsigira mumwe munhu wedu atinoda. Munoziva kuti mimi ndikutaurira one thing, ndinotaurisa vanondiziva ndotaurisa. Shema kubva achitanga. I was there. Achitotanga kume hamene kwekugeza musoro kukuita sei wakata sei. Ndakangoramba ndichingotera ndichingotsigira. Hakuenda kukuita ndichingotsigira ndichingoenda kwete kutsigira. But ndainge ndichingonoona handikone kukomenda. I don't comment, I don't type. I'm so and type but ndiri kuma terrace ndichingoona. Saka pandazoona kuti iko zvine zvaiwaka. Ma t-shirt chayo andikwanisa, handina kana mari yekutenga t-shirt, handina mari yekutenga t-shirt. Ine ndiri kuno kuma plus 12 hatitori kwanisa kuitenga. But kuti iwewe kuri kungodiwawo zvangu 2.99 1.99 kana 3.99 yekuti mwana yeyo agonwa kokora. Siya ndinongonwa ndiri paside pangu iyoyi 1 pound something handina kutadza repo. I know kuti apatadzwe repo handina. Saka ngatiende ikoko, ngatiende. Handisi kuona ma-comments. Zvanake Patricia Jack, zvana nguchele. Chele mtanami. Alright. Mina uSharon inzamtsigira ngendlela yokuthini. Mina zakala ngithenga i-t-shirt. Ngoba uSharon ngesikhathi selokhu zenze download kulesi wanginceda. Ngahlala I've been indoors for almost 4 months. I know. So ngangithi nxa sesithi uSharon sebuya ka ngihle ngivula ifoni ngigijima vele ngithi i-stress sami siphela. And that's where kulapho ngangihleka khona, kulapho ngangijabula khona, nje uyabona. Even mina ifune ihambe e-shifting, yathi e-shifting cancelled, i-shifting currency. Why? I-coronavirus ngiyabuya here endlini le ihlale embedeni lapha. Ngiyasema yini when I said I would do like this. That's true. That's true, really. And my children will say, why don't you put headphones? But no, I want to hear the loud, the whatever. When Shema is dancing, I will dance. Ngoshema ngiyagija. Ushema ukhala mina ngiyakhala uthi ngiyakhala. Abangani bethu abathwana bethu abangani bethu labo uzwa ama-stories abo waya Shema wayakhala. I khala too. I will always clean. And my daughter said, what's going on there? I said, no, nothing. And I put on my glasses because when I sala way too.
Kuluma our stories in Shema TV. And when I heard Shema TV trying to put in the way language in this, I said, one day I'll go there and I'll dopa. I'll be there, I'll Kuluma. How you topa sure? Dopa. I can understand everything that she's saying, guys. That's really funny. Thank you, the supporter from lockdown days. Like when I was hearing everything. Thank you. Don't even interpret. I heard everything. Thank you. Nangu kubi josale. Muhamba otenga ibasiti nile ema stolen ema kiwa. Kumbi hamba usaya transport hala orantini I know everything. Yeah. Yes. Am I good on my Ndebele, my daughter? Am I good on my Ndebele, or can I continue? I don't have someone to teach me. Hayi nza kufundisa. Please, funa kukhuluma exactly. But uyazama Shem. Yes. Ngiyazama. I can speak Setswana. Ikalanga. I can do the Ikalanga. Speak everywhere. Hayi sokusela iNdebele nza kufundisa. Thank you very much. Teach me, please. Teach me more. I want to make a full statement. What I want is to make a full statement, but nyayandi na kumbi ndekuti please ngatiende kuya kuti okunyangwe shero nazoenda okumucha zvinonetsa zviri kubhohwa pakuzviregister but tikuda kuti ikoko kuri kunzi ukangobaya kuFacebook pakona peFacebook pari kukutaura kuti what is a supporter. And kunokuva kwataura futi kachirungu kukona ngatingoenda ikoko after 5 days tinenge tapindamo uri kutopinda kumbi manje so unenge wakupinda kadhenzi kako kwaMr Bean kekuenda kako ndati vanhu vanobvunza kuti kadhenzi kako ndekwaMr Bean here iwe. Did you tell them? I know. Face. Mazana, Sharon, munhu wese uyu paanotamba kadhenzi kakeka ndakatoona kuti vanhu vese havatobvunza kuti dhenzi ndei ndikaMr Bean kekuti anenge achienda kokuti onochekerera obva anobuda kurima obva anochekere nemagodzi achidzokerera kadayo ndikaMr Bean. Asi ndikunyepa here kumbi kuti kadhenzi ndikaMr Bean. Inini muchinyepa kupi kumuritotinyatsota ende mabatiro amandiita ndabva ndachiti ndotiti murutinyatsopinda nemo. I know today. Ndiri gogo wachembera but vana vangu vachitoti madhenzika and maMr Bean he is my favorite. Kana Mr Bean I love you. Kumasvingo wezaka zvevapindira inini manjika munin'ina wangu ndobva ndati paya ndobva ndabva paya ndobva ndaenda handisvike kuchiredzi ndoguma pagumbo ndobva ndogumbira ndoenda kumunin'ina wangu. Few, alright. Hello. Few guys, arikutaura ari kwanyika guys, kwanyika growth point mutuma kwatodzakira bhazi handitomboregi ndinoramba ndichitaura kuti kwanyika ndozvezvandiri kutaura zvekuti ndozvedabva kuchindevere zvokwari ndakumasvingo isusu paroi paya ndopataigumira tienda kunororiwa isu takaroriwa kumasvingo tasvika pagumbo paya ipo paya tode tena kudai zvikaskedi zvene zvikendikeke zviya zvokwadi taimbandya muchimboisa vamwe imboisa vamwe maidota kumbi mirai mumborosona firi tangomosa gogo patricia iti makadiiko Gogo. ndiri raiti zvangu Phil ndinoziva kwagumbo Phil. Handikuzivi. Haiwe ndinoziva kwagumbo Zaka Jerera kuzaka ndinoziva kuzaka. Ndokuziva. Nekuzaka ndokwandinoziva but muraini tinoti kwagumbo.
nekwana Muroi kwese uko ndokwandinoziva inini kwana Alright. takaroorwa kuzaka isusu takaroorwa kuzaka vanina vangu vese vakaroorwa kuzaka. I love you. Ndakakuona uri paFacebook ndakafara ndakambafara zvokwadi ndakambafara piu zvokwadi ndakati ndafara zvokwadi ndakati Shero achitengesa mukaka wake paine mang'aya achidarika karudzikaye ongouya pai odotengesa mukaka wake zvokwadi ndakambafara ndikati mwana uya zvokwadi atobva kumushasha ende Shero anofanirwa kusekerera ende Shero anga asinganzwe mushe musi uye kana vanhu makaona kuti Shero anga asinganzwe mushe zvokwadi pakatorwa nemwana uyu pana paakatanga kutaura Shero akatanga kusekerera kunyevenuka. I know you Shero. Koini here ini. Zvokwadi ndakaona kuti Shero akutosekerera. Filimoni. Shero. Ndinotaurisa mwana wangu uyo gogo ndidzidzise chindevere baba inda kuinda ndogoti Mr. Bean and Mr. Bean and then chekerera makadai ahora iti gogo mamlilo muri sei right. Yeah, Shero. Ini ndoda kuti happy birthday pana doku ndogara padhuze nadoku kangu Cape Town yani ndofunga anogara kuMobi ini ndogara paRondabush. So it's a 10-minute walk, so I want to say happy birthday to him. That's really nice. But imi mozoti tikufana kuzoronga yekeraka tikufana kuzoronga kuti munozoya musi wachingani. Inini mazwano wifi yangu inenge iri nani tinogona kuronga any day. Ko imi makazotenga unzi gogo mamlilo weni. Ndaona kuchipinda vana gogo vakasiyana siyana nenondo vandati ndomirira vana gogo veku Cape Town. But ndakura Shero. Wazwa Shero. Makura bati muchiramba kusakara. All right, maita basi. Okay, bye Kumbi. Bye. Thank you. All right. Ko you feeling gadzoke. Filimoni waite Filimoni uyapanewe. Filimoni manje guys ari panyika kwa mwana uno sacrifice data wewe ndio farira zvinamboiti. Filimoni uyapa ndichikudza ndakamudza kuti ndakumpa something asadamuudza up to now. Filimoni dzoka. Filimoni dzoka ndichikuudza kuti chichandoda kukupa. Filimoni dzoka shamari. Ndomuudza here kumbi kandoda kumudza. Munhu anongoudzwa because you know what, especially nema-sacrifice akaanoita like I see apakamusstudent muform 5 kaFilimoni anooneka kuti iform 5 i-A-level anondinakidza zisingamboiti Filimoni iye ndikangoenda kumusha chetida kumutsvaka saka unenge uchiti kuku happy family wabva wati few ndipedza nyika yose hanzi anodzidza kupi hanzi apamushana asi anogara magwindigwi uyu Filimoni handinetsizve because Filimoni ari manyika isusu ndo patotosvikira tozoenda kumba zvedu asi Filimoni ndongomudza kuti ndiri manyika kana ari kuyekera kana ari kunonzi kuchii kana ari chizve ndakutomuti ozandavarayirwa pane dringi randaichinwa ranga raakupera so ndaisa muchibhodhoro so ndatanga kunwa palaivi saka ndatozvifunga izvo zvekuti saka ndamuudzwa ukometi
Su wauya kuzonditora kuFacebook izvo zvautataura uchitaura tinzwe ususu. Su ndikukuwa. Mina ndimudzikise udzoke futi. Su wauya David weFilimon waindepi? Filimon dzoka mani. Filimon anondinakidza atikosekerera zvake. Nhayo yedu we. Firi dzoka pano. Hanzi? Ameno zviro zvavakupisa. Ndiani? Ndisawo. Anopisa. Asi okupi unongochingoya uchiekera iwe. Uchini ngiri na manje andisi kuti data rake rapera here because ambopinda kuFacebook unopinda everyday munhu anopinda nelink everyday kuFacebook. Saka pa uya nanaye data rapera. Orosi ndinoonwazve but yakadilutwa in case people are consent. Ndangotora muchibhodhoro bosi chachakupera. Ii vanhu vakupopota kuti mari. Data rake rapera. Maybe network. Andanga ari mulibrary nguva dzedze. Handisi kuti anenge achimboverengere Filimon. Ndakamboti Filimon haudi kumhorosa mai yako ndoamhorosera ndosera ndinawo everyday. Ndakapfeka hanzoni ndogara ndinawe ndingaswera chimhoresa munhu andoswera naye ini yokuti Filimon Su Filimon dzoka please. Ndichatopotora nhamba dzake. Siyo zviisei. Hi Cheryl, hi Mashemarians. Kuri sei? Hi Mushe guys, inini hangu ndinonyara. That's why ndichingouya ndichidona ndichidona. Ndamboya kuFacebook but yo nyadzi ndinonyara guys. Nekuda kwei. Zvinoda kundiekera. Okay, saka ndofunga kuti maybe pamwe ndikambopota ndichiuya ndichidona ndopedzisira ndakujairira. But nhasi kuFacebook mauya wani. Nditoona kuti nangoya ndobva ndanyepera ndobva ndatisa. But otherwise chimboti muda kuti happy birthday kuna Doc here. I just want to say happy birthday to Doc. Mwari ngavaramba vachiwedzera makore mazhinji azorine rugaro nebudiriro. That's so nice. I think if only you want to network out but muri kufreeza. Kunikira neFilimon here. Filimon isabto kuti Filimon panapa tina mabharangisha iko ndotana Filimon. Filimon yekera ndamufonera paekera yake inenge isiri kuita 9 minutes ago. Don't chidzoke man. Maybe pamwe yapera moto. You know how it is. Since I doubt kuti anopera data zvake but because network Facebook anopinda kana live 5 hours even musowa tinomushaya. Tomutsvaka. Asi musi uya akamhorosa shamwari yake iva padivi andida kumhorosa shamwari yangu apa akamhorosa 2 days ka andida kumhorosa shamwari yangu anonzekera uyaponi uyarapo. Handina mani Conrad ndikurinda kuti uyo mwacho anonzi Conrad. Ndi mini inotonzi mini kumbi munhu iye uri kuborya iko. Ukuryei? No, isiri kuda ukurya. Mapote. Handisi kune sister wako. Siko ngangodongorera pani mhorose mani. Tamusuwa. Arikuya. Hana Brazilian wife nasi. Esi. Uri sei? No. Daiso isagumara kwa. Yes. Uri sei? Wangotipisa chii? Ndachipisa putu. Chichonzi putu. Isadza rinobigwa richitoko risina kwazoimba so.
Kuri kufinya miti neiwe. Handidye kapoto zvena. Sakumena kuti adye putsi ini ndinoifarira. Kana kubikira something else ingana putsi. Putu saka mune muchitodya nesadza nenyama. Nechine nyama neuyu. No, nemukaka. Oh, tuone zvayakaita. Isamplate uye naye umboona mashora akakwatiswa anoitwa kune South Africa. Shamwari Sheruka, kudya magufu enhingirikini, magufu esadza, ini ndakazvitadza ini. Ndizive. This is so ringe chitsara chitonge hupfu usina kunyatsoibva kunge chii obhoisa mukaka pamusoro. Nesauti. Ufu nesauti. Like Jesus, indakazvitadza zvangu. Apa ndagara zvangu sadza racho manje. Then munoisa sauti musadza. Wow. Saka utovatira iyeyo putu iyoyo. Aya anotorarira putu otomukira futi achidya achitoti chimunya cheputu. Imagine. Ndakati mai. Ndidye putu. Ndidye putu ini Beauty wakaekera. Hausi kuhwikwa. Nhasi andakuda kuchitobika ini mudumu mangu makurira shara ndakumborya zuva ranhasi kapa ndangobva kuekera pandabva kuchipatara ndangowadya chislice ndobva ndamwa mushonga ndokuvata. Saka izvozvi mudumu mangu makurira neshara. Saka wakwenda. Ndandichikwatisa ekera kasaka apa ndinga changodobika supu ndokwanisa kurya ndichadya nechingwa ini. Time yacho niyainde. Mabvoka. Mangosina tomunzi. Sasina hwiko, mamusina hwiko mamikuru. Mari rakatrika. Mudumu mangu. No, ndamunzwa but ndangotiwo maybe ispeaker yako. Ndatoti ispeaker yako ndakatoti maspeaker ashema. Dzako. Hauna kumbomunzwa. Bosi pandataurisa pepeka mamu chichikuru ndobva ndataurisa. Saka ndakuda kuenda unorya manje ndika ndinorya. No bye. Kondiana pinda mbotsi. Ndiana pinda mbotsi. Yo vana vakungoti bye techizotipa nechibrigadier chapinda mbotsi. No, aiwa ndimangu makukombelela ndine. Ndikanditi birthday. Oh, birthday. Cheers.
kukomborerai. Ndamboti mailbox dai Mwari vangasadzisa zvishuwo zvemwoyo wenyu, vawedzera kuzvininipisa mwoyo munyoro, pamwe nekutya Mwari, zvinhu zvavo zvose zvive zvakavandudzwa. Patinoona vachifamba tisaona ivo, asi kubwinya kwaMwari pamusoro peupenyu hwavo. Zvishuwo zvemwoyo wavo zvose ngazvizadziswe. Tinongoda kuvakorokotedza so wezuva rinonzi nhasi makorokota doko. Ngazviende mberi. Yes, tisataenda tichiri ipapo, last stage yekuti vanhu don't forget to support muchibaya apa kanzi join, you just click here, madero you choose kuti moda kusapota Shema TV neiyo. Saka toda kutenda Jehovha muzuva rino rebirthday raDhoku Mudare upgrade wo zvakare paYouTube kuti tikwanise kukubenefita mabenefits. Saka Dhoku vanenge vachiona mablessings tinozvitenda singamboiti. Dhoku kukomborerwa naite nesuwo tikomborerwawo nekuupgradewa every day. Saka don't forget to not subscribe, to join. Tati every day ndototaura babhaisha uyu few hana kuya ndiwo uchamuudza kuti chii chaari kuwina, chaari kuwekera dingiri fili. Muso anodzoka tongomuudza pano. Oh, maybe patatanga kuita zvekufacebook, because kufacebook ndo patichafanira kuti tichazotanga kuita mafunctions ekufacebook neuyu uyu ema something, but few ane uyu akatomusponsor kare, few ana sponsor wake kudara. Okay. How you get that thing, I don't know, but I know that few ana sponsor wake kudara akati piri ndawana chinhu chake ichi chakadai apa nhasi auya akabvunza kuti chimbori chii, sati ndambomusiya akadera akambohenga. No, I feel like it won't be a problem. It's all connected, you see, so we'll just strategize. Saka maybe champira kuFacebook pacho ndoka ndakamupromisira, saka champira kuFacebook. Yes, champira kuFacebook, but amero kuti tichafamba sei, but thank you kune munhu akamusupport. Saka bye bye. Good night. Good night, Cheryl. Right,